Mangwanani akanaka vadiwa vateereri, ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chema-secrets nema-confessions pano pachannel yaAunty Mamo. Zvisinei, regai ndipinde straight muma-confessions edu andauya nawo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete inini ndiri mudzimai ane makore 48 ekuberekwa. Ndine mwana wangu akaroorwa ndingangoti 4 years ago. Saka inini ndiri munhu wekuti mukukura ndiri munhu akangokura angori neshavi rekuroya. Handitozvidiwo but ndakatongotemererwawo dziri nyora nekuda kwevakandirera. Munongoziva upenyu hwekukura usina amai, afunga zvaada anongoita pauri iwewe. Zvisineiwo, mwana wangu akati mushure mekunge aroorwa, instead yekuti ndifare, ndakawanikwa ndichinogwadziwa nekuva negodo kuti wai mwana wangu aroorwa akapinda mumba, but mari yake yeroora ndini ndakatoidya ndina baba vake. Saka ndine nguva dzekuti kana shavi iri rikandibata, mwana wangu handitombomuoni semwana wangu, uyezve handitombomunzwire tsitsi zvamuchose. Ndinenge ndakamutarisa neziso reuroyi uyezve neziso reruvengo rekutonzwa kuti mwana uyu dai ndatoita kumuparadza chaiko. Zvisinei hazvo tete, mwana wangu akabata pamuviri. I tried by all means kuti ndinge ndichimubvisa nhumbu iyi tidye chainge chiri mudumbu make, but nekudawo kwekuti midzimu yekwababa vake yagara itongoriwo strong, inomuchengetedza nekumuprotecta, handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichibudirira kumubvisa nhumbu iyi. Though hake ari munhu wekuti aingogara ari muchipatara, but akakwanisa kuti ange achizosevhaivha riva randanga ndakateva. Saka ndakaona kuti since ainge aine nhumbu ndamutadza, ndakatozongotaimira kuti izvoni paachanobara ndichatongonouraya ari mwana straight away. Saka paakabara ndakabva ndafonerwa kuti kwainge kwava nemuzukuru. Ndakabva ndagadzirira chop ndokusimuka ndichida kuenda kuti ndinoona muzukuru. Mission yangu yanga isiri yekunoona muzukuru exactly, but ndine zvandainge ndichida kunoita pamuzukuru uyu. Chinangwa changu changa chiri chekuti kana ndikasvika kune muzukuru ndaida kuti ndinge ndichidzura vhudzi rake reuzvere, then kana ndatora vhudzi rake ndobva ndarigadzira, iyewo ndobva ndasiya ndamukwiza neumwe mushonga wandaida kuti ndinge ndichimukwiza nawo mumuromo uyezve nepamusoro penhova yake. Ndadero ndakasvika kumba kwemukwasha ndokubva ndagamuchigwa mune zvakanaka. Mwana wangu since ainge asingandifungiri anything, akabva anditambidza mwana muzukuru kuti ndinge ndichibata muzukuru nyangwe zvake ainge ari mudiki. She treated me more like a family member. Zvadaro tete, ndakabva ndatora mwana ndokubata mumaoko. Time yandakabata mwana mumaoko ndakabva ndatanga kuda kuita mashiripiti angu because mishonga yangu ndainge ndagara ndinayo. Time yandakada kuti ndinoisa chigunwe mumukanwa memwana, handizivi kuti chinyi chakaitika. Pakangouya chamupupuri chakabva chatora mwana ndokumurasira kwakadaro, ndokubva chanditenderedza inini chamupupuri chiya. Chero kuti ndizive kuti mumba chakandibudisa sei, handitombozive kuti mumba ndakabuda sei, but ndakatozongopatika ndava mukarwizi kemasuweji. Kureva kuti iko chamupupuri ichi chakanditora ndokubva chanondikanda mumvura tete apa mutauni, mumvura dziya dzemasuweji. Apa inini manje ndazviona ndava mumvura, kuti ndichibuda mumvura moya kudhidha chaiko handitogoni. Ndakatozongobatsirwawo nevamwe vanhuwo vainge vachitopfuura, ndipo vakabva vati kune munhu ari kunyura uko, ndokubva vamhanya ndokuuya ndokundinyurura. Apa kumba handina kuziva kuti ndainge ndava kutotsvagwa nechekare kunzi amai vandasiya vaine mwana vari papa ndichienda kunogeza ko vaindepi. Apa nzira yekumba kandigeti ndanga ndisingatomboizivi zvamuchose kuti kumba kwacho ndinodzokera sei, because inzvimbo yandainge ndisina kujaira. Tete ndakatambudzika ko apa nyadzi, apa ndakazara madhodhi, ndiri kushaya kuti ndofamba sei kuti ndiende kumba, ndichanosvika ndichiti ndabva sei, uyezve chinyi chaitika kuti ndinge ndichizonowira mumasuweji apa indainge ndangosiyiwa ndakagara mumba ndiine mwana. Ndakapinda pasituation yekuti kana neni ndega shavi rakambondiregedza ndikasara ndiri munhu ari normal physically, nyadzi dzichindikurira, nyadzi dzinokunda rufu vedu we. Zvimwe zvinhu zvatinoita
Kana tichinge takagarwa nemashavi, kana shavi riya richinge razobuda raenda manje, zvinenge zvakunyadzisa. Ndakazobvunzwa nevanhu kunzi nai amai, kumba kwenyu kwamabva ndekupi uye mapinda sei murwizi? Ndainge ndakangoti duku ndisingakwanisi kana kupindura. Ndichataura here kuti kuuya kwandaita ndaita zvekuunzwa nechamupupuri ndiri pakati pekunge ndichiita uroi. Ndakaramba ndakangoti kwizhu ndichiita kunge chimumumu. Vanhu vakafunga sekuti maybe handitauri. Vakagondibvunza kuti kumba ndekupi. I couldn't even answer because ndaisatoziva kana direction zvamuchose. Vakabva vangonditora vanhu vaya ndokubva vaenda neni kumapurisa. Apa ndichita kuyerera madhodhi, mufunge madhodhi emusuweji, ndokuenda neni kumapurisa. Ndiko kwavakanondiita hand over kumapurisa ikoko. Ndipo pavakazondibvunza more information kumusha. Ndichibva ndavataurira ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndakauya ndakashanyira mwana wangu anogara kunzvimbo yakati manje apa ndazongorasika ndichibvawo kwandanga ndichibva, handizivi kuti chinyi chiri kuitika pandiri neni. Ndipo pavakabva vazofonera mwana wangu ndokubva auya akanditora. Muzivana nhasi chero kuti ndimupe explanation yekuti chinyi chakaitika paya handisati kana ndakwanisa kana kutsanangura, but kana nanhasi ndiri kungosvoda. Every time I try kuti ndinge ndichidedza zita remuzukuru wangu iyeye kuti ndinge ndichishina kana kuita zvandinenge ndichida kuita, ndinongoona ndakakombwa nemamwe machinda so andisinganzwisisi. Machinda awa paanenge akamira panenge pane chavhunguzani chinenge chiriripo, panenge pane imwe mhepo dutu rine simba chairo. Tete ndiyo confession yangu yezvandakasanganawo nazvo mukati mekurarama. But my prayer is dai Mwari vatibatsira vatidzikinura kubva kumashavi euroi, nekuti mashavi aya hatombozi mashavi akanaka zvamuchose. Zvimwe zvacho zvaunoita zvinhu zvekuti unenge usina kuzvipira kana kuzvimisira kuti unge uchizviita, uyezve anokupinza pamasituation anonyadzisa. Ndo yanga iri confession yangu. Let me know kana muchinge maposta, ndichange ndiri mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidhi. Zvakaoma, zvinonyadzisa. Imagine washanyira kumba kwemukwasha ovari mama vako vashanya kumba kwako, then voita madhiri akaita sewaya. Zvakaoma, but pamwe pacho we don't blame them, nekuda kwekuti mashavi acho kana achinge avabata, hanzi shavi kana rikandibata chero mwana wangu ndinotombomukanganwa kuti mwana uyu ndewangu. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi tete mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete inini ondauyawo neconfession yangu, but ama dzangu kana kuti vabereki vangu vakazviziva kuti ndabudikira pano ndichitsvaga rubatsiro, inotoita hondo yemandiriri chaiyo. Nyaya yangu yakamira yakadai. Tete inini ndiri musikana ane makore 25 ekuberekwa. Handina kuroorwa. Vabereki vangu vakabata mishonga vakaromba. Kuromba kwakaita baba naamai vangu. Havana imba mudhorobha, havagari mudhorobha, uyezve havatomborina pfuma inoshamisira yavainayo. But baba vangu naamai vangu kuromba kwavakaita, vakarombera kuti vange vachibika doro ndari iya 7 days yekumusha. Kumba kwedu kunobikwa doro tete, kwete rekutamba. Zvavanoita vanoti vakabika doro, musi warinobuda richiibva vanenge vachitovamba rimwe. Apa pamba pedu panotoita kunge pabhawa, panotogara pakazara. Kana iri mari chaiyo hatitauri. Vabereki vangu vanobata mari yakawanda, but chainoshanda chaiyo hapana. But problem inoitika ndeyekuti doro ravo kuribika kwavanoita vakarombera pandiri kuti vange vachikwanisa kubika ndari yavo ichifamba uyezve ichitengwa. Pamba pedu panongogara pachibikwa doro apa inini nguva nemisi yose ndiri munhu anongogara ari kuperiod, ari kumwedzi. Musi unonzi unobuda doro, amai vangu vanototora jira randinenge ndakaisa kuzasi kwangu vobva variwachira mudhiramu redoro. Amai vangu vanotobika madhiramu anokwana iwo kuita 4 edoro, achitengwa ose musi 1 achipera. Mushure mekunge vatora ropa rangu riya rekumwedzi randinenge ndichibuda, vobva vawachira chijira chandinenge ndakapfeka mumadhiramu imomo. Pamba pedu vanhu vanotenga doro, vagonwa doro zvekudhakwa, kuraradza chaiko, kutokanganwa kana kudzimba dzavo kuti ndekupi. But tete inini zviri kundishungurudza
because upenyu hwangu handina zororo. Ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingojuja ropa each and every time. I have no rest, but ndotoshuvirawo upenyu hwangu kuti dai ndasimukawo ndakwanisawo kufamba ndaita zvakanaka, uyezve ndakwanisawo kuzvimiririra mukati mekurarama ndikawanawo nyange murume zvake anondiroora. Kumaprofita kwandakatomboita sendakabuda ndichinda ndiko kwandakakwanisa kuti ndimbowana help, uyezve nekuziva kuti vabereki vangu doro ravo ravanobika vakaromba nini. Chimwe chakazopa kuti ndizive kuti vakaromba inhau yekuti poga poga panonzi doro rabuda, mama vangu vanobva vati ndipe zvidhende zvako zvekumazuva, ndobva ndavapa voinda votonozviwachira mumadhiramu edoro aya vanhu vane vachita kumwa. Uyezve mumaraini chero mukaitwa competition yakaita sei yekubika doro, isusu vanhu vanongouya kumba kwedu, vamwe vanhu vanotobika matoro agosvika pakudurungunda kuvava chaiko asingatengwe, but pamba pedu hapana doro rinoita 2 days. Naitete ndingabatsirikawo sei? Hamuoniwo here kuti utsinye ihwohwo huri kuitiwa nevabereki vangu? Kutadza kundifungirawo here kuti inini nditambudzike ndisvike pakufa only because ivo vari kuda mbiri yekuti vange vachibika ndari? Ndinokumbirawo rubatsiro kune vanokwanisa kundibatsira. Ndichange ndiri mucomment section ndichiteverera macomments enyu. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section, but kubva zvakangooma. Ndari here nhai veduwe, kana mazobika ndari yacho mochizoita nei nayo, sei nayo? Ko iwa havo vanonwa ndari yacho muri kunzwa here recipe dzamuri kubikirwa? Muchingofa nekuti wawawe kwamainhingi unonaka musingabviko, muchisvika pakupinza musoro mudhiramu, muchikokota mudhiramu, muchiti doro rinonaka, nyamba doro rinenge raiswa ropa rekumazuva. Zvakaoma, zvinosemesa izvi. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hai tete mama, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, inini ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Ndiri kuda kungoreururawo confession yangu yezvinhu zvandakaita zvandaisaziva kuti nhasi zvichazondipinza muna taisireva. Zvakaitika ndezvekudai: ndinoshanda pane chimwe chipatara semunhu anoklina chipatara. Saka tete ndakaonawo kuti mari yandainge ndichiwana yainge iri shoma because ndine vana vanokwana kuita 4 apa handina murume. Saka mari yandaiwana ipapo yanga iri mari shoma kuti ndinge ndichichengeta vana vangu vandainge ndinavo. Zvisinei, ndakazongotsvagawo mabhindauko ekuti ndinge ndichiita zvakafanana nekuita maside hustles ekutengesawo zvimwe zvinhu kuti ndikwanise kuti ndinge ndichirarama. Fast forward tete, zvinhu hazvina kuchinja. Chandakangokwanisa kuwana paside hustle yangu it was mari yemuriwo chete, ndiyo yandakakwanisa kuwana. Then ndakabva ndaona by the end of the day kuti I wasn't doing anything useful. Ndipo pandakazofungawo zano rekungoti ndingofambawo kuvanhu vanobatsira, zvimwe kuda ndingageswa munyama, ndikageswa munyama zvinhu zvangu zvingafamba zvakanaka. But mukufamba umu tete, ndaitongoudzwa kunzi kana iri munamadzo tingakugeza ukasvika pakuperera chaipo, nekuda kwekuti chaedza kumberi kwako hapatomborina zvamuchose. Ininiwo since ndainge ndisina hope mukati mekurarama, since ndaiudzwa kunzi ndiri munhu wekuti ndainge ndichishinirwa nekuroyiwa naamai vaamai vangu, ndakabva ndatongoona kuti the best way kwanga kuri kutongoita zveshortcut kudimbudzira chaiko, nekuti zvekuda kutevera the right way ndandakazvizama kubva kudhara but it didn't work zvamuchose. Ndipo pandakabva ndazoendawo kune vamwe ambuya vaingonzi vanoitawo zvekubatsira nechivanhu uyezve nechiprofita. Ambuya ivavo vainzi vanoita zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Ndakasvika kwavari gogo vaya ndokubva ndavatsanangurira nyaya yangu, ndokubva vandibvunza vakati, saka iwo muzukuru wanga uchida chii? Ndikati, inini gogo chandandichingochemera pazvinhu zvese handisi kuchemera murume or anything else, ndiri kutongochemera mari kuti ndikwanise kuti ndinge ndichirarama nekuchengeta vana ava vandiinavo. Gogo vaya vakabva vati, money it's not a problem, zvimwe zvese zvinganetsa but mari, kugadzira mari ndiko kubasa kwangu, but I can only give you chinhu chinokupa mari, that's if you
you are strong enough. Ndakabva ndati gogo, ndashinga uyezve ndazvipira because ndatambudzika and I have suffered for a very very long time. Saka anything chamuchandipa I'm sure kuti ndinokwanisa kunge ndichichigamuchira. Saka gogo vai vakabva vati no, if you are willing it's okay, no problem. Chinongodiwa chete kuti unge uchichengetedza miko. Gogo vai vakabva vangopinza ruoko rwavo mune chimwe chibhegi ndokubva vaburisa tsoka, gumbo chairo, gumbo rairatidza kuti iri igumbo remunhu chairo but riri remwana mudiki. Ndokubva vanditambidza vakati gumbo iri ucharitora unogara naro mumba mako, mari yese yaunoshuvira nekuda kuti unge unayo, gumbo irori ndiro richakushavira. Ndakupa gumbo because ndiro richafamba richisvika kwese kune mari, ndiro richapinda mumasango richimhanya-mhanya richivhima mari. Chako chete iwewe kungonochengetedza miko, womeka sure kuti gumbo iri unoribata zvakanaka. Ukazoona gumbo iri rasvika papoint yekunzi razoora, ziva kuti wakanganisa miko dzangu. Haufaniri kukanganisa miko dzandichakupa, of which miko dzacho dzandakapiwa handikwanisi kuti ndinge ndichidzitaura panapa paplatform. Ndakazonogara negumbo riya tete ndokusvika ndokuritsveta mumba, but ndanga ndakanzi izvoni handifaniri kuti ndinge ndichinorara ndisimo mumba, ndichirara kumba kwemunhurume. Ndinotofanirwa kuti nyangwe ndikaenda kupi ndinofanira kubata time dzekuti ndinge ndichidzoka ndichizorara mumba. So it happened kuti one day takabva tabudawo nemunhu wangu wandainge ndichifambidzana naye ndokubva taenda out. Saka patakaenda out takaenda nemafriends ake, we got carried away ndokubva tanonoka kudzoka. Saka out kwataenda ikoko takabva tatanga kunwa doro tichidhakwa tichifara tichinakirwa. Pakuzonodzoka paya vamwe vese vakaenda kudzimba dzavo, boyfriend yangu ndokubva anditora ndokubva tanorara kumba kwake, ini ndokurara ndisiko kumba. Ndakazoti ndichimuka mangwana makuseni tete ndakamuka gumbo rangu richirwadza risingagoni kufamba kana kutsika kana kuita sei. Then I was scared. Ndakatoziva kutoti miko ndainge ndatodzityora. Ndini uyo ndakamuka ndiri speed ndakananga kumba. Ndichisvika kumba kunotarisa pandainge ndakaisa gumbo riya ndokuwana kuti gumbo riya hapasisina. Parainge rakagara pazara honye, dzangova honye dzega dzega, imba yese honye dziya dziri kutoburuka dzichibva panga pane gumbo riya dzichifamba dzichizara imba yese. Ndakazodzokera kuna gogo vaya kuti ndinge ndichinovaudza. Gogo vakati inini nyaya dzauri kutaura handichakwanisi kuti ndinge ndichidzipindira because ndakakuudza kuti haufaniri kuti unge urare usimo mumba imomo, unofanirwa kurara mumba every day munenge mune gumbo iroro, no matter what. Nyange zvikanzi ko waenda kupi wabatikana sei unofanirwa kuti unge uchidzoka. So right now tete ndikakuudzai kuti mumba mangu hamuraramiki zvakanaka, makangozara honye. Honye dziya hadziperi ende hadzifi kubva zvakaora gumbo riya. Ndiri munhu wekutoti even my friends they are now avoiding me. Mushure mekunge vakutoona kuti ini ndava kutova avoid nyange kuti vange vachisvika pamba pangu, handitombodi munhu including chero hama dzangu because mumba mangu munosemesa, makangozara honye everywhere. That was my confession. Let me know kana muchinge maposta. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvakaoma. Fast money iyi kungodzida zvedu mari dzinokurumidza but dzine mubairo. Zvisinei, tell us what you think in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.